Aiwa mwanangu, aiwa, azviite Kambagwe ngarege kutangisa kuita utengesi hwakadaro, ngaasiyane nezvaari kuita izvi. Zvinotaura kuti hanzi Shoni aonekwa ari kupurizeni kwanyoka yemabhunu. Iye ndiye ari kulikisa information kune vanhu vake ivava. Kambagwe inyoka yemunhu, asingazivi zvaanotaura. Uyu ndiye muzano chaiye, muridzi wezvigananda. Saka isusu tiri kutomuziva kuti ndozvaanoita ihwenya kwese, uye haana bato raakamirira kunze kwezano. Anoruma achifuridzira segonzo. Ndakambozvitaura paya, musateerera nhau dzaKambagwe. Kambagwe mutengesi mukuru. Vaikwira ndege kuenda kuJohannesburg, aenda kunoona hama yake. Hama yake dzvene rake nderechii? Vari kutozviziva kwaari, vari kutoziva vanhu vari kutaurirana, vari kurevana pane chinhu chimwe chete chavanoziva. Chimwe chete chavanoziva chekutengesa nokuurayisa munhu. Vari kutoziva zvese zviri kuitika. Anongoti mazitama nekupfupfudze hwahwa. Meseji iyo ngaende kuna Kambagwe. Kambagwe, siyana nezvauri kuita izvo. Siyana nezvauri kuita izvo, kuti mafollowers anoteera nhema. Nyuzi dzako zhinji ndedzenhema, ndedzekutaura zvisirizvo. Unotaura zvisizvo iwewe Kambagwe. Hausi munhu akanaka iwewe. I still remember those days pawaitaura kuti hanzi Chamisa haasi kuonekwa, akadhabhutwa. Unoshurudzira munhu zvinhu zvakashata kudaro sei? Mweya wachona iwe unenge wauona kwaani? Akazouya akarwara, hausiri miri wake. Une makuhwa iwe Kambagwe iwewe. Makuhwa ako aya unoda kuti vanhu vakuteere uite sapoti evanhu vanenge vachinyepera, usingaudze chokwadi. Nyuzi dzako ndedzemahara, ndedzekunyepa, ndedzemusango, dzinoita kunhongerera musango. Ndine vanhu vari mukati vanondiudza zvakasenga. Chii? Uri kutoziva kuna nyoka yemabhunu ndiwe wakamutengesa iwe. Iwewe naJojo naChimama muri varoyi vemasikati machena. Hamunyari vanhu kudaro. Geza Revolution vari kutoida nesimba. Nyoka mabhunu vacho tiri kumuda nesimba because tasai zvinezvi nyika haina mabasa kai. Uri kufunga kuti vanhu vasakara nemutoriro vanoita sei kana nyika yaramba isina mabasa? It's just because hapana kachikushanda, hapana chavari kuita. Saka vanotsvaga mutoriro zvavo zvavadhakwa zvavorara. No jobs. Saka vaite sei? Vari kudhakwa zvavo, vanasiya vana vadhakwe. Nyika haina mabasa, vanosenza maindasitiri acho ari kupi? Saka uri kufunga kuti iwewe mitoriro yacho yakaunzwa nani? Hati yakaunzwa nemuhurumende vakuru vacho ndovaridze mitoriro yekudhakisa vana nekuti vatadza kuprovhaidha mabasa. Why uchiita fanika munhu anodhakwa iwewe Kambagwe? Saka hausi kuona kuti zvii zviri kunetsa munyika iwewe? Hausi kuzviona dambudziko ririmo munyika? Hausi kuriona iwewe? Education yevana iri kudzikira sei? Mari inenge matishu. Wakaona mari yakadaro so kune dzimwe nyika, ukamona mari yakadaro so inobvaruka nhando iwewe. Gorodhi richitambiswa maChina aya, nyika yakatengeswa kumaChina. MaChina apedzera nyika yese kuchera minda yevanhu. Mari yacho iri kuenda kupi? Nemainvestors iwayo. Ita zvinhu zvako uchiziva, ita zvinhu zvako uchiona. Utengesi hwakaipa. Unongava munhu hanzi anotengesa, hausi munhu akanaka. Iva munhu ane justice, munhu anoona. Geza akaona. Muzanu PF ndovakarwa hondo. Manyoka namabhunu vakarwa hondo. Saka pavakarwa hondo vari kuziva zvavari kuita. Saka uri kuti Geza akanyepa here iwe kuti vanhu ava imbavha? Saka uri kuti Geza akanyepa here iwe kuti vanhu ava vane uori? Uri kuti Geza akanyepa iwe kuti manesi haana mari, masoja haana mari, mapurisa haana mari, nyika haina mari, nyika haina mabasa? Saka ari kunyepa here Geza? Saka ndipo munoenda kuchitengesa vanhu vakadaro so, kuda kusimudzira nyika. Ndipo makuenda kunotengesa vanhu vakadaro so. Don't be stupid man. Ngati Kwanai negenga rako rese iroro, Kwanai nanaJojo wako nanaChimama ivavo muna Kwana.
siyana nyoka yemabhunu nageza, vasiyei ndo vakanyona nechirongwa ichi. Siyai vasadzise chirongwa chavo. Iwe kana usiri kuona zvinhu zvacho naizvozvo zvazvisi kukonsidhana nemi, siyai vanhu vakadaro. Muri kuvateerere chii? Muri kuvafolowa kuti munoda kunovapa chikafu, munoda kunobvisa bhero auti ikoko, uda kunodii? Uda kunorapa maronda iwaya akarohwa, uda kunodii? Why are you flying there for? What's your purpose? Unongokudza dzoro zisina nebasa rese gambagwe. Gambagwe hauna kukwana. Kwana semari yebhazi, enda uchitafanika munhu usina kubereka wewe. Dai mwanakomana wako ari kunzarwa ari kuvhimwa nekutsvagiwa, iye achitaura zvejustice, unofara iwewe. Ndiudze kuti unofara here iwewe kuti mwana wako afire chokwadi? Vari kufira chokwadi vanhu ava, vari kufira chokwadi chari kunyatsoziva iwewe zviri kuitika munyika. Imimi muri kutambira mari imimi dzamuri kupiwa. Saka you have to support. Muri kusapota zvinhu zvamuri kuziva kuti muri kudya muchiguta, but imari yeropa yamuri kudya iyi. Ndokana ndichitaura kuti Judas Iscariot akatengesa Jesu, asi mari iyoyo haana kuzoitambira, haana, akairamba, akati ngaitengwe munda. Munda wakanzi munda weropa. Why? Imi munodya zvinhu zveropa inda, munodya mari dzekuurayisa vanhu, dzekuuraya vanhu inda. Dai ari mwana wako waizvibvuma. Zvinoda kufunga katatu kairi usati waacta. Iwe neutengesi hwako siyana nahwo. Vanhu vanoda kuitwa freed from the captivity. Saka ndiri kuti iwewe nyaya yako yekuswera uchitsvoma kuti ndazoenda ndazodai, Shoni azoonekwa ari kuprison. Iwewe naShoni muri vamwe chete, muri vamwe chete, iwewe naShoni. Saka uda kuedza kuti zvigonzi chii? Ugoti nekuti Shoni haana kufanana newe, you are the same. Pfungwa dzaShoni nedzako nezvamuri kuita muri vamwe chete. Saka muri kuti uyu akadai, umwe udai, muri kuzivana zvamuri kuita. Saka usafunga kuti mutamba nepfungwa dzevanhu. Izvinezvi mama ari kubvunza mibvunzo yaari kubvunza, ada kunzwa kuti vanhu vari kuda kuti chii. Arikuda kubvunza mibvunzo yaari kuda kuti anzwe mainfomation ese. Saka hapana chaanombotombonzwa, hapana anombomutaurira nekuti pfungwa dzake mutengesi, ada kutsvaga mashoko. Saka mashoko hakuna, haachawana futi because inyoka yemunhu. Kusekerera munhu iya munhu acho asingamude. Why? Nekuda kwemari chete chete. Muri mabhuratishiti evanhu, bvai apo.